Rugare. Nenio, yote na mkono Kristo msiko wangu. Nemkono so wangu mimi wose zipasike nyika. Wakati gazi la nguwa yakata saino. Hakuna imwe nguwa yataigona kurongedza. Ingatifadza yakadarika ino yarongedzwa na Mwari. Munoona kana vanhu vachinga vafunga chinhu chakanaka chakaita sechichi vakachironga Mwari akapindira pakati pacho chikabudirira tinoti Mwari kudzwaye. Saka tine mufaro mukuru kana takatarisa ndikuona zviso zvizhinji zviri kunyanya kutarisa vari pamberi avo asi hamuvazivika vatowane nyangwe neno vatondishamisawo nhai maimbovepikowani Rugare kusanganiswa nemufaro wakaita seuyu mukaona kana hama dzine rugare dzichimbopota dzichisangana sezvizvi ndizvo zvinofadza izvo asi nguva iyoyi handidi kunyanya kupedza nguva ndichizavaza mashoko akawanda nokuti zviri kutaura ndingava nazvo nokuti pane mufaro nyangwe nemiwo mungava nazvo nokuti pane mufaro asi kutigadzirira mufaro wenyu kuti uwedzere nokuti tichada kuramba tichifara kusvika kwasviba kusvika mangwana tichiramba tichipemberera muchatoyo kusvika makore anotera tichiurangarira nokuti zvinhu zvisati zvakamboitwa ende zvinhu zvichazofunga zvodzokoro futi saka zvinofana kufarwa nekufarisisa Rugare. Saka nguva ino ndichitenda Mwari ndaida kuita programu iyi kuti vana ava vabatanidzwe isu muchacho wedu wakatisiyanei ungashamisa wakatisiyanei unoita kumwe hatinyanyi kuvimba nemagwaro emapepa hatinyanyi kuvimba nemagwaro emapepa anonyorwa achinyorwa kunzi ava chapter 37 vachizorambani kana varambana vanozoenda kukoti vozonati property isu hatinyaye kuimba naizvozvo tinoimba nemusiki nyadenga saka basa ratatitarira pano richaitwa nevakuru ndo ratinoimba naro ndosungano yoga inoti kana vana ava vachinge vazoiputsa vane mutongo uri mberi mukuru Rugare idzi dzemapepa vanhu vaingoti hazviti kuti uzoramba asi izvozvizvi vanhu vari kumwende vachinorambana vachitogovana pfuma mangwana vanyorera namapepa mangwana vatoenda kumakoti unorambana mahiri ayambobviswa waikwa kune chimwe chigumwezve ivo akambeswa kune chimwe isi hatiiti izvozvo kana taisa ringi yatoiswa ukaiputsa yava ndava yako nemusiki Rugare. Saka nguva ino ndida kutenda ndisati ndanyanya kuunda mberi zvakanyanya basa rino ratinaro rine varidyi rina Mwari mberi kwedu rina bishopi vaipano rina vabereki vakabata basa rekuti vana vasvike apa tese tingada kuti vedu vasvike apa asi kana Mwari asina kuzvitendera uye tikasapuwa njere dzekuvarayira havangasviki asi nekuda kuti vabereki vari pano vane vanava nevadzidzisi vavo vakagona kubata basa iri kusvika rasvika pariri saka ndinoda kuti timbotenda vabereki ivavo tisataendirira mberi murune muridzawo atinga mwana mai vakangofinyanisana murukurudzera Rugare. Saka nguva ino ndisati ndapfira basa mukuru ndaikumbirawo ndikati